Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tasanganazve mangwanani anhasi iri Saturday. Takapedza kuupdatana nezuro pakanga papera koti, tikataura kuti comrade wenyu vachadzoka mukoti for bail application musi Wednesday, I think musi wa14. Ndodaira kuti pakajeka ipapo, right? Tiri kuti chii? Tiri kuti sekunzwa kwamakaita nemareports, mapepa anodiwa for bail application, todaira kuti awepo, which means musi weWednesday court ichagara ichiteerera maarguments ekuti comrade wawane bail. Then wakakwanisa kuwana bail, zvakawanda vanenge vakuupdatana nesu, wowanawo mukana wekunosangana nemhuri. Ndo zvinoita struggle. Nezuro, which was fine, tonzwa vamwe vachiti no madocuments hapana. Aiwa, hazvisirizvo. The documents dzatanga takapa malawyers aiwe copies. The original ID yanga isiri pana comrade, asi urongwa hwakazoita kuti original ID isvike. So original ID yamaoko ema-lawyers, which means kuti identity issue clear. Then iyo yekugadzirwa nezvigananda iyo hatiizivi. Havana kukwanisa kupinda mukoti nezuro nedocket ravo, saka haisi nyaya yatiri kukurukura nezvayo. Nyaya yatiri kukurukura nezvayo ndeye bail application yakamiswa nenyaya yeidentity yatiri kutarisira kuti musi wechitatu, musi wa14 inopinda. Then tozonzwa kuti zvichabuda kumakotsi ndezvipi, right? Ivo havo vanofara maupdates ezviri kuitika kuna vanovhakacha vari kutsvitsa, so vari kuziva, vari well updated nezvinenge zvichiitika paground. Then nezuro 8:30 comrade Geza vakataura speech yavo yakati rebei, vachiupdatanawo nesu maupdates ekugeza revolution, right? Todaira kuti taiwana vamwe vachiti comrade comment aine nyaya yacomrade Geza motipe summary yekuti vari kuti chii. Tikati aiwa no, tichakurukura nezvayo tanyatsoteerera. Chishanu munozviziva kuti chinonetsa. Adresi yakauya nguva yati fambei. Munoenda kumadrinks vanogona kunge varova 1 or 2. Saka tisikadi kuti tizotaure zvinhu tiri kuruzhinji rweZimbabwe tiri influenced nemadrinks because tinomafarirawo. But now tateerera presentation yacomrade Geza, vanga vachitaura zvelevel yavo neinformation yavanowana. Information yavanga vachitipa ikori the same information yatiri kutaura yestate capture. State capture yanga ichibuditswa nacomrade Geza vanga vachiti even kumauto, the army yeZimbabwe, kune vashoma vari kudya nezvigananda, ndivo vari kushandiswa for protection ye-looting system. But hazvisi zvinhu zvatishamisa, zvinhu zvataifungidzira kuti zviri kuitika.
asi tanga tisina umbowo nazvo. Then vanga vachitaura ivo kuti ari kusafa in the process ndi-private officer wemasoja, ndiye munhu ari kusafa. So tazviteerera izvozvo, ichokwadi chatiri kuziva. Hazvina kutanga Comrade Mnangagwa, ndo dzimwe nyaya dzakaita kuti President Mugabe vazobviswa pachigaro. Taivaona masoja pamarengi ekwedu kudana Epworth, kudana Harare South, Glenville, Budiriro, Highfield, vachiendawo pane mahwindi vachitrayawo kuti vakalodha kombi vowana madhora vakapfeka mauniform. Nguva yaMugabe masoja private officer akapedzisira akuita basa iroro, because unenge wabva kubasa kwacho hauna chauinacho, uri kuenda unotarisana nevana vane nzara. Apa kubasa kwacho waswera uchipanyiswa nashefu wari kugashira choko mumwe. Ndo zvinoita system yestate capture. Hazvisi zvitsva, inozosvika painoguma because it's a time bomb, haisi sustainable. So tinoti gavaiti hawo zvichasvika pazvichadini, pazvichagumira. Then vachengetedzwa naminista wavo wedefense Mai Mchinguri. Tachinzwa Wageza vachiti Mai Mchinguri wekuManicaland uko. Aiwa, Comrade Geza kana muchizonza audio, Mai Mchinguri havasi wekuManicaland. She is not part of us. Mai Mchinguri is from Masvingo. Hatimuzivi kuManicaland. Vanhu vakatamira kuManicaland vari vanhu vekuMasvingo. Behavior yavo neunhu hwavo haisi yana Samanyika. Havasi Samanyika Mai Mchinguri. Torai minista wenyu motaura navo muchitaura province yavanobva. Vabereki vavo ndo vaiva madhumeni vaishandira kuManicaland, ndo kuzotsvagirawo musha ikoko. Ndo saka muri kuona vakasununguka kupanana maministry of defense munhu wavo vana Mnangagwa kuGananda dynasty uko. Havasi wekwedu kuManicaland. kuManicaland isisu tinowaziva ari munhu akadyawo mari yerodhi yekuisa tara Jombe Road. Nanhasi haina kana tara rodhi iyoyo, asi kuhurumende yakarekodwa kuti yakaiswa tara. Saka zvimwe zvinhu zvinotitsamwisa kuti munoramba muchikoti Mai Mchinguri ndewe kuManicaland. Havasi wedu kuManicaland. Isisu tinoda kushandidzanawo nemamwe maprovince anoda kubatana nevamwe. Takaonawo even vari kuMasvingo vacho vazhinji havachatodiwo kushandidzana nezviGananda izvi. Vari kutiwo vanhu ava hatizivi kuti unhu hwavo wakauwana kupi, so tangoti tigadzirise ipapo. Then nyaya yekuba iyi muri vashoma muchifungidzira kuti munoprotectana nenyaya yekuti muri kuita zvoko mhomwe kuma-powerful positions. Hazvishandi, strategy yakashanda makore akudhara. But dambudziko rinozoitika nderekuti kana information yakadai yakubuda ichipiwa wana Comrade Geza, private officer, private soldier anenge akateerera akanyarara, havataure vakomana vaya vaya necode of discipline yavanenge vainayo. Reaction inozoitika kana private officer atsamwa, pakaita one commander wamuri kukanganwa pakudya anopa command yekuti vakomana zvakwana, nyaya iyo inonetsa kuzogadzirisa because command system inenge yakadambuka. So tinechikumbira kuti dai vana President Mnangagwa, regai nditi president for now, nenyaya yekuti information yakabuditswa naComrade Geza neZuro Manheru iri very sensitive. Tisasvike pasituation yekuti private officer anenge akatsamwa akanyarara. Ine dambudziko rekuti pakaita a rebellious commander, nyika inova ungovernable and revolution yacho ino lead to a bloodshed. Bloodshed ndo yatiri kuramba, inopedzisira yakwadzisa vasina chavakatadza, because
private officer haazozivi kuti tiri kubata papi nepapi, nenyaya yekuti command haichabvi from the normal channel, because normal channel yacho havachairespect, nenyaya yekuti vanenge vawana evidence yekuti iri kupiwa choko muhomwe iwo wachitambura. Pakaiswa mutemo kumasoja wekuti havachapfeki mauniform vachienda, inyaya yekuti havasi kuda kuramba vachivatengera mauniform. Mari yacho yekuordinance kwavanenge vachinzi vanenge vachiwana, vanenge vachida kudya ivo. Saka private officer kumasoja aakushandisa futi hembe dzekumba kufamba kuenda kwaanogara, because chokwadi chataurwa naComrade Geza ndechekuti masoja ari kuroja havasi kugara mumabharaki. Vashoma vanotoenda kumabharaki vanogarako kana vari kana pajuti, wapedza wodzoka mudzimba dzavo dzavanoroja. Then vashoma ndo vakakwanisa kubenefitawo mikuku yakanga yachipiwa nana Comrade Mugabe. At least it was better. Haina hayo matitle deeds, but vana vavo vari kutoendawo kuzvikoro vaine pakagara pakati tambanukei. Ndo zvakakwanisawo zvigonekwa naComrade Mugabe kuti aiwa, pamunenge muchipa land kune waipa land paya, musakangano wemasoja nemapurisa, munovapawo mareserved portions, movati vabhadhare zvishoma zvishoma, vaibhadhara vanga vasikapiwe mahara, asi zvaive a bit affordable. But izvezvi land zvavaiita maprice acho haachatauriki. So masoja ari kuroja, ndo chokwadi chiri kuitika. Mari yacho yavari kutambira ishoma. Havasi masoja chete, Comrade Geza vanga vachifokasa nemasoja, which is fine. Vari kufamba neline ravo rekugeza revolution, ndo kwavari kupiwa information. Isiso tinotaura takanangana nethe general public yemaZimbabweans, macivil servants acho havana mari yavari kuwana. Chinoitika munyika kuti mari itenderere ndokunga mucivil servant ari kuwana mari. Hatife tataura nezveikonomi inosumuka kana civil servant asina chaari kuwana. Tinowana mari tiri vashoma vanenge vari padhuze, but kutowana mari kwacho madhiri. Izvezvi tikatarisa bhizinesi remuZimbabwe nderekutosapotana maZimbabweans acho kuti alright, uyu aita chakati, ndiani anodai kumana, ngatidai. So hatisi kutenga nekuti tiri kuda kuti tishandise zvinhu izvi, tiri kutenga kuti mari itenderere ibve from one hand to another. Ndo kuchengetana kwataakuita as maZimbabweans. Ihurumende yepovho yataanayo. Taane two government systems, government yezvigananda negovernment yewanhu. Government yewanhu ndiyo iri kutora command kubva kumacommanders ari kutaura vana Comrade Geza, vana Comrade Nyoka Yemabhunu nevamwe vese vanenge vachikupai maupdates. Ndo saka tichiona kuti patinopai maupdates vanhu tinenge tichiteererana, nenyaya tiri kutaura zvinhu zviri kuti affecta zuva nezuva. Patinopiwa update naPresident Mnangagwa, vanhu vari kudzima matv. Ndo situation yatasvika paZimbabwe, because hapana achada kunzwa anything chavari kutaura, because hazvina zvazviri kuleader into. Kana akauya akati hanzi tiri kuwedzera macivil servant salary, kutodzima tv kuri nani, because unosara kutsvaga futi mapiritsi eBP, because kana akanzi anowedzera salary, he can't even increase a salary near about $200 or $250. They don't have the capacity. Vanoiwana sei capacity yacho kana ivo wakagadzira a parallel government? So ruzhinji rweZimbabwe rwakwanisa kuzviona izvozvo. Tiri tega, Politburo, cabinet, president's office yemuZimbabwe yakuwana. Ndo saka taakuchengetana pachedu. So ndo saka tichiramba tichipanana maupdates akadai. Tinoda kutenda Comrade Geza neupdate yamatipa, but hazvisi zvinyowani. We are quite aware nezvinhu zvese zviri kuitika. Ivo maprivate soldiers vanotaura tanga tisina capacity yekuti tige tichitsanangura, but we know very well kuti vari kurarama sei, vanhu vatinoswera navo, vanhu vatinorarama navo. So chokwadi chaicho chiri kuitika kuarmy ndicho chamataura icho, asi vari kuziva masoja zviri kuitika. The private soldier is very aware, nemaprivate officers ese vari pasa vari kunyatsokuziva, mataura nemo chaimo, asi mazouya neevidence ine mafigures neumbowo nemazita.
tazotobvunza tikati gore rekutaura mazita radzoka gore rapera iri tainzi tisataure mazita, but toda kutendai comrade Geza kuti mazita maita muchitaura, asi tichida kuti vari kutaurwa ava please chinjai maitiro. Mari haina chainokushandirai kana muri kudya vamwe miromo yakaoma, because zviri very easy kukuona kuti uri kuba, because unenge uri wega ndiwo uri kudya zvinonaka pakati pe100 vari kutambura. Ndiyo situation yatiri kuramba muZimbabwe iyoyo. So ticharamba tichipana maupdates ekuya kwaanoita, asi toda kutenda Geza Revolution nemaupdates avakatipa, tinopa kutenda kwazvo. Todayira kuti vachachinja maitiro, asi tiri kuita plead naComrade Mnangagwa, please kana zviri izvo zviri kuitika kuti mune vashoma vamburi kupa choko muhomwe, ava muchivati imimi mari dzenyu munodyirawo kantini, tichaita dambudziko richatinetsa kucontrol. Isisu hatisi maarmy commanders, hatizokwanisi kuti vakomana situation zvayadai so fambai makadai, nesuwo tinge tichizoona neupenyu hwedu kuti tinge tiri safe panguva iyoyo. Saka ngatisapushane kuti tizosvika pasituation iri uncontrollable muZimbabwe. Tatenda hedu, muswere zvakanaka mhuri yeZimbabwe, tichapana nazve maupdates kana paine anenge auya. Tatenda.